kusangana kwatiri kuita muchirongwa Behind Bars patinotaura nevasungwa vedu. Makadii baba? Baba munofara here ndinochengetwa. Aiwa tinofara. Asi manga muri madzibaba here baba? Nditori madzibaba baba. Oh, muno ndangadiri nditori madzibaba. All right, munonzi munonzi ani zita renyu repachitu pano nayi madzibaba? Zita ndinoitwa baba Kuromudai. Baba munonzi Kuromudai. Uri pachitupa kana kuti rekuhurumende ndinoitwa ini David Hunzi. David Hunzi, all right. Saka David Hunzi. Kwete tati zita tinoitwa baba Kuromudai. Rekuti Kuromudai iri ndore pachitupa here. Ndakachizwa nembiri huru mudzimuno here. Aya mazita enyu aya akanzi ngaamboiswa parudivi. Saka mundi muchiona kuti mhepo dzemadzinza panodeketwa dzinoramba dzakatiteera mazinzwa ekumutumbira. Ehe, zvikupanzwa baba. Ndizvozvo. Saka ni muchinzwa ndichitaura kuti zita ndinomuka ndikanibvunza zita ndinotaura kuti ndinonzi baba Kuromudai. David Hunzi akasoparara munguva yake wasara baba Kuromudai panyika manoamuinawo nhasi mukati merino jere. Alright, aiwa tazvinzwa baba. Saka imhosva yeko yakakupinzai muno munai madzibaba? Maga yakandipinza pano ndingangoti hungwaru ngwaru kana kuti uchenjeri hwepasi pano hungava huchidudzwa kunzi chimhanji mhanji. Chii chakaitika? Munokwanisa kutirondedzera here baba? Right. Ndina amai wandakaita sendinobetsera vauya vachitambudzika nenhau yatingati iyo mbereko kureva kuti vainetseka pachimisikidzo chekuti vabate mwana mukati memaoko avo. Oh, maishandira. Mazvinzwisisa imani. Aiwa, ndiri kupanza. Ndini ndine mbiya yeuchiko baba, pasina mwana ndinoita sei? Ndinouchika zvinhu zvichinaka. Saka ndingangoti chimhanji mhanji ndicho chakakonzeresa hondo mukati menyaya iyi. Zvakafamba sei? Munokwanisa henyu kutsanangura muchienderera mberi madzibaba? Ndiri kuti amai uyu akauya kusangana. Eh. Achida uchiko, achida mbereko. Tobva tamubatsira izvizvi ndobva asvika pakubata chii? Mwana wake. Zvinodambudziko rakanouya kumurume wake watingadudza kuti angava ari murume wake aive naye kumba. Eh. Ndiye akanouya nechimhanji mhanji chandataura chiyeche kuti yatingati tekinoroji pamutauro wakakurumbira. Mainge makapa mhiko here? Pane mhiko? Kwete hapanai mhiko yatakaita. Akazongouya achiti ane muchinda waangauya naye. Vazhinji angaive aine senemuye akanga ari mutungamiri wenyika ino munomuziva. Vamugabe? Ya, ndingangoti muchinda iye anga aine senemu yakafanana neani? Vatinashe Mugabe. Mazvinzwai ndoakanouya naye mberi kwouso wangu zvikanzi baba tinokumbirawo kuti tikuite sei tikuti vakandibaya jekiseni zvakarambwa nembiri huru yemudzimunoera kuti ropa redu iri rifambi fambi mumajekiseni epasi pano. Oho, saka tinotora tora zvavakanotora tora mukanwa mangu neinei hanzi tiri kuda kuti tinongorora kuti mwana uyu zvino chimhanji mhanji chiya chakanobuda chinoti mwana ndewani? Ndewenyu imimi. Ndikati inini mwana atadze kubuda ari wangu ndiri ndakaita munamato kuti mwana uyu agamuchirwe mune mbiri huru mudzimuno here? Zvikanzi kwete kwete baba. Hazvisi kudaro tiri kutaura pabiological. The probability kudiko vakatanga kutaura mutauro watingatiwo wechingerengere mberi kwouso wangu. Oho, saka mwana uyu anga ari wenyu asi achigara aine murume nemukadzi wamakabatsira pambereko. Ndinodavira kudaro kuti zvakanobuda mwana uyu achinzi ndewangu mazviona. Oho. Zvisinei kuti ndini ndakaita munamato. Ndikati asika ndini ndakanyakuita munamato mwana uyu kurejista remudzimu uno here akanyorwa kunzi baba Kuromudai. Mazviona. Saka ndiri kuti ini baba. Zvakanaka. Munondidhonza dhonza kazhinji so ndinenge ndakuda kuti ndikupatsanurirei zvakaita nhau yacho izere maona. Tsanangura henyu nguva tinayo madzibaba musatye henyu. Saka ndiri kuti inini mwana uyu zvinoitika kana ndirini nda munyika yechamwe yai kana ndirini ndakumbirira ibvi kuti Mwari murandakadzi anoda chibereko. Muregista rekudenga kunonyorwa kunzi baba Kuromudai anamatira madzimai kuti vaite sei? Aite mwana. Saka ndinodavira kuti mushina yavo iyoyo yakagama tekinoroji yekudenga kubva yaiita panyama dzama dzamurume wacho ndobva atoti no ndava ini ndaive nemuchato nemudzimai wangu baba uyu ngaadi asungwe zvake. Oh. Ndatongerwa makore matanhatu anoitwa iwo 6. Asi ndakaona kuti zvakatenderwa nedenga nekuti makore matanhatu zviri kutaura chete kuti nhanhatu dzatinonamata munguva yekuti tinamate tisangane nekupenya. Mazviona baba.
Saka ndakauya muno baba. Eh. Ndofunga mukatarisa kuti iningirozi yangu hainditeneri kuti ndipeke rumwe rwara rusiro rwuchere. Eh, tirikuona kana pakutopfeka aya. Musoda kupfeka bhashi, handi zvinopfekwa izvozvo zvese zvakadaro here baba? Shoti chena ndinaro mukati baba. Eh. Asi kuti ndibvisei baba. Unodemba kuti pamwe ngirozi yandirasa baba. Unorangwa muno vanoranga zviya zvekunge vari kutema Stefan. Eh, unoitwa kunge vari kutema Stefan baba ende vanhu vacho vakashinga moyo. Asi ndinotenda kuti ndiri kunamata ndichiyambudzowo vamwe vanoda kuyambuka. Saka ndingoriwo munhu pakongo apa ndipo pandakaisa muchinjiko mutatu ndikati aiwa iyi kongo ndinoigamuchira iyi nokudi. Nokutenda baba akaita kunge vaburutswa naGabriel kuti uyu one kuti ichena mazviona manje chichena chose baba tinogamuchira ya zvino madzi baba gwara kuti ndipfeke irori zvino ngirozi yangu haiditendere haiditendere rimwe zuva ndakarohwa baba ndaendwa neni kuofisi uko zvikanzi mukanwa makwe iwewe muri kuno ndikati ininizwa akatirambidza kuti tikweshe kweshe meno tinokamura kamura kuyera. Mazvinzwai. Tikarohwa inini kunzi baba uyu ari kuda kukuwadza shepa ari kuafemera. Mazvinzwai. Asi zvese izvi ndinozvigamuchira ndichingotenda nekuyera kuti isusu baba akuru mudhai inini pandimire panapa. David Hunzvi akasara. Asi dai ndaida kuti ndanga ndiri kunzi David Hunzvi ndiye akasungwa muno. Ndikadai ndine kusuva rusuruvara kuseri kwakakura chaizvo. Zvino ndava David Hunzvi akazara muno muna kuru mudhai. Kurumudai muruma akashinga muruma ane simba anomira pane zvese zvingange zvichida kuzvanangana naye mapanzwa ipapo. Aiwa tapanzwa madzi baba. Saka munotiri kungorarama tichidaro tichidaro ini kana riri zuva rechina kajinji kacho nyama hatidyi muno zvino last time mukakaurayiwa mbudzi handingati yakaurayiwa yakarohwa nemotikari yemagadhiji rapo iri kumbererekawo. Zvikanzi no kwaita nyama uku ndikati inini nhasi ichina nyama handiite sei handibati vakangosekuwo vakaseka ndikati aiwa zvazvakaita here munoseka akutenda munoseka akupona munoseka akutenda munoseka akupona munoseka akutenda munoseka akupona ndozvazvakaita manje pane mandisekwe kazhinji ndipo pane mandichi mandigonera mandibudiriro asangana nemuposora baba akazara kutiza anomhanya kuti ma ane manyaunge bhiza mutandariko akazara kutiza tiri vanhu vaya vekuti isusu baba takabarwa tiri mumbiya yekuti tinenge tiine chengetedzo inongoda cherechedzo aiwa pemherekedzo yekuti zvive neyerekedzo mazvinzwai mazibaba aiwa tiri kupanzwa mazibaba chowadi aiwa tinotenda nenguva yenyu mazibaba tinoimba kuti tinotenda baba. Tinotenda baba ende zvaita zvakanaka kuti gumi nembiri dzautokwana endibva ndaikwanise kuti ndipfugame ndinamati ukangoone kwawakapfugama muno vanhu vacho ndinenge hanzvadzi dzasatani chaidzo pakuranga unorangwa baba kurangwa zvekuti unodemba kuti pakamborowerwa mumwe mudhara mumwe apo akangoitiwo mupostori but mapostori mamwe aya akarohwa usvika ndebvu dzese idzi dzaparuka paruka idzi dzasara shoma shoma ini ndakatotenda mwari ndikati dzangu hadzibudeka ini akarohwa mudhara ndakasvika pakuucharasa ngirozi nekuseka rasa kuyeraka ibo baba orit maita mazimazi baba ya zvakaoma zvi